So one of the cars escort ya G6 muna week now has been involved in an accident muna Harare Drive, and murume one anga achitozvifambirawo zvake muroad abva adhumwa abva afira ipapo. The accident happened around 12 in the afternoon, and Hans motor yanga ichimhanya iyo Hans yanga ichiflya zvisingatomboita, according to a lady who saw everything that happened. Parikunzi they looked like they wanted to dodge Zinara roadblock, ndosaka vanga vachimhanya, and zviri kunzi vanga vachifamba nemotikari 2. Escort yacho yanga ine motikari 2. The other car was a Range Rover. Ndidzo kamotikari dzawikinoka idzi. Driver na passenger vese vari kunzi vaendeswa kuhospital, and I'm not really sure of their condition, but vanhu vari kungoti aiwa motikari dziya dzatanga manje honai an innocent soul abva adhumwa pakadai. So hamene kuti nyaya yacho inotaurwa sei pakadai kana kuti ichapera sei hatizivi. Pamwe changunzi capable homicide, we don't know. Ndo varidzika venyika. So handizive kuti zvekuita maescort izvi zviri pamutemo here, ndomwe mubvunzo wandinawo. Recently ndakatomboya panapa ndikatotaura ndikati G6 uyu ari kumboti akasvika kana kumusangano weZANU-PF anenge atori neescort. Ndakamona achisalutwa, achifugidzwa umbrella, achiita sekunge ane mabodyguards anechi, akasvika paZANU-PF. Ndikatovhunza ndikati achiko kumusangano, pamwe ane position yatisiri kuziva. Hapana kana mwedzi I think ndabvunza mubvunzo iwowo ndikati ko mukomana uyu chii chiri kuitika kuti pese pari kusvika kumusangano kweZANU-PF anenge achiita kunonzi kudederwa nevanhu kudai kuti vakuru vasvika. Ari sani ichitozoti ari wanted isu, zvekuti anobva atyiwa, anobva aitwa seika hameno, I don't know, but ndo zviripo. Escort yacho iyoyo yabva yadhuma munhu. Zviri pamutemo here? Can I just have my escort as a citizen kana kuti ndofanira kuapply kuti ndite escort? Chimbonyatsondiudzaiwo vanoziya zvemutemo kuti zvinofamba sei. Can an ordinary citizen just wake up and start to have convoy yake, maescort ake? Zvinoita here izvozvo? Cause escort yasvika pakuuraya munhu kwanga kuchimhanyirwa chaiko chaiko ndekupi? Nhasi Friday kudai, so tinyatsoziva muHarare munenge muine traffic Friday muna Harare Drive inge musingatombodhiraivhiki, but hanzi futi mamine roadblock vanenge vanga vachitotiza ivo hamene kuti vanga vachienda kupi vachibva kupi, but an innocent soul ended up losing life because of a reckless driver. Ndofunga muri kunyatsozviona mega impact inongooneka yega kuti motikari yange ichimhanya mene. Hazvisi zvekutomboudziwa kana kuita sei motikari yange ichimhanya iyi. And hopefully justice is going to be served. Zvekuti vanozonobhadhara nemari, zvekuti vanozonobhadhara nechii izvezvo kaizvoka, tikuda kuona vanhu vachisungwa kana vachizovapa mari vachikombanzeta mhuri. Yes, ngavakombanzete, but tikuda kuona vanhu mujeri straight, because kuuraya kauko kwaitikapo. Ende ndo vanga vati wrong, vanga vachimhanyira vachiendepi. Munhu uyu anga achitozvifambirawo zvake, achitofambirawo munofambirawo mapedestrian, according to eyewitness. Motikari yasvika ikatomututa ari kwaanga ari. It's not like kuti anga ari muroad. Atutwa nemotikari, abatanidzirwa. Motikari yaluza control akabatanidzirwa wakadai. So ndosaka ndikuti justice must be served pakadai. So vanhu vakutaura zvekuromba, pane kuromba chete kwatoitika, motikari dziya dzakudai. So onai zvadzaita, dzanga dzichingoita accident, vanhu vanga vachingoita maaccident nemotikari dzake, but dzanga dzisingasvike pakudai. So but onai zvadzaita idzi. Munongozivawo vanhu kana vakutaura nyaya dzavo. Handisini ndadaro, but ndiringofambawo mastreets vanhu vachitaura vachidaro. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasati subscribe, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.